nhasi veukama hama neshamwari dzaungana panzvimbo ino pamhuri yemutedzero wemutungamiri wenyika General Retired Councillor nyika dzino Kuvheya Chiwenga kurangarira upenyu hwaambuya Chiwenga, ambuya Veronica Chivaraidze Chiwenga avo vakashaya mugore ra1991 makore 35 apfuura. Pane shamwari dzatsanangura upenyu hwakararamwa naambuya Chiwenga hwerudo, kushingaira, kudzidzisawo zvakare veukama kuti vaite rudo uye zvakare nokurudzira nyaya yechikoro. Amai vaGeneral Chiwenga vakashaya uye vakashandira nyika nenzira dzakasiyana-siyana dzapupurwa nehama neshamwari. Vatete vachivaraidze vave murimi mukuru. Pamusha pano panotozivikanwa kuti maguta ega ega. Vachivaraidze vave mudzimai ane rudo, mudzimai asingafarire bopoto, vari mutenderi akasimba wechechi yeRoma. Ndivo vakasiya vaisa vana vavo vese kuRoman Catholic Church. Ndofunga munovaona Honorable Vice President yedu kuRoma. Mukukura kwedu takakudzwa zvakanaka, takakudzwa zvakanakisisa. Sekuru vavanga vachitaura ava vataura chokwadi. Takakura pano navo, papasina kana mutsauko wekuti uyu mwana ndesekuru ndiani, takakura navo. So vaive makumba, vaikumba kumba. Hama dzavo dzese anenge arwara anenge ari pano, awana chaanowana anenge ari pano. Isusu mumba medu umu tichikura hatina kumbobva tadya chikafu kana breakfast tiri tega tichiti tadya semhuri, zvanga zvisingaitike, which means vaive nerudo. Chinhu chavakagona chikuru ndechekutiendesa kuchikoro. Vanga vasingadi kuona mwana murainum. Ndiri kutaura zvamai guru chete. Onzwe iwe mutandwa mwana akagarirei pamba apa uyu? Kuwatadza kuti aende nevamwe here? Chitoziva kuti mangwana waakutoenda kuchikoro. Mutedzero wemutungamiri wenyika General Retired Councillor nyika dzino Kuvheya Chiwenga vataurawo zvakare pachiitiko icho vachiti upenyu hwakararamwa naamai vavo hwakabatanidza vanhu uye vanhu vanofanira kutora dzidziso pakati peupenyu hwavakararama kuitira kuti vezhinji varambe vari murudo, kuwadzana pamwe chete zvakare nekudanana. Saka zvinoreva kuti mai vakatichengeta. Tinoda kuti isu tigoramba tichiteedza tsika dzavakatisiyira dzekukudza mhuri zvakanaka, dzekuti mhuri igare yakabatana, mhuri ive inoshandira pamwe chete. Chawana mumwe chawana mese. Mumwe akatambudzika munomhanya monoita chirwirangwe mobatsirana. Ndo zvakanaka. Muno mumusha maChiwenga tinoda kuti vanhu mugare makabatana, mushite mushandira pamwe chete, muwirirane, munzwanane. Gurukota rinoona nezvebasa rebudiriro mudunhu reMashonaland Honorable Itai Ndudzo vanga vari mwenzi panzvimbo iyi uye zvakare vamwe vatungamiri vauya panzvimbo iyi vanosanganisirawo madzimambo pamwe chetewo zvakare nemakurukota anosanganisirawo mamiriri vedare reparamende kudunhu reGoromonzi West Honorable Beatrice Nyampinga, kumurehwa South Honorable Noah Mangondo, pamwe chete zvakare nekumarondera East Honorable Mtokonyi. Gurukota rezvekufambiswa kwezvinhu pamwe chete nezvivakwa Honorable Minister Felix Tapamona vangariwo pakati pevamwe vauya kuzobatana nemhuri yekumutedzero wemutungamiri wenyika General Chiwenga pamhemberero idzi dzeupenyu hwaamai ambuya Chivaraidze Chiwenga. Ndini Lafumbo Mutakandiona, masunungure via.com. Wedza.